waenda kuponi Jairos. Waenda kuponi Chabvonga. Ndiko kanyumbo kake. Kure kwemesonzeve dzinonzwa. Ndizozo. Especially masawe apa fupi nakutokota tenepa. Masawe. Hezvo. Kugoro rino yarabereka taniko. Tini mangonongono. Mangonongono? Andi mangonongono. Ndawa yanyu kuyaita mangonongono. Kunja kwache. Arsenal yakawina kama sawa aite. Saka uruti Arsenal inotora ligi. Inotora. Burnley kashiri. Burnley kashiri. Bozi wakada kuti unzvengese kanozva mabhururu ako. Ndizozo. Vakuru vebasa. Umwe ishamwari yepamoyo. Saka yakawina nhasi Arsenal. Crystal Palace igive. Ndizozo. Ngoti bhora hauzivi manje zvinoita. Burnley. Bhora hauzivi zvinoita. Kwakona zvakaitwa Liverpool. Aston Villa. Wakazviona here? Ndakazviona. City yanga yatobatwa neBurnley. Yapa yakazowina 1-0. Bhora zvarinoita. Burnley kane nharo. Kanoenda pasi pemuti so kakaba. Kanenge kane mavanga. Yakatarisa kutora ligi Burnley pasi pemuti. Yenge pasi pemuti zvayo aziro. Kwesusu tinorudza chii. Taura zvako. Weekend yanga iri sei? Yanga yakanaka. Yanga yakanaka weekend. Yanga yakanaka weekend. Padeni. Borodo West. Pane gomba remuna Seke Road riya. Aisati ragadzirwa. SPC rakaiswa ivhu. Ko ivhu nderei? Rakaiswa zvino pari kujenga mvura saka. Ivhu nderei ko tara riri kuponi. Inongoda ngoti at least ringodzi chi vari kuzviziva. Kana vakatoisa ivhu it means vatozviziva. Kuti gomba irida kuatenda. Ndoda kugadzira. Anditiri kuona pa SPCA paya. Uchitenda neroad inobuda kuna airport road. Uko pa roundabout hapo. Yes. Ipo pekutenda kubva muna Seke Road. Tumadindi twafunguka pamwe pakanyemba. Toda kugadzira. Checha ko vari kugadzira road kubva mutown ichienda ku 10 mile vapapi. Vakati jambe noti pane section kubva pa roundabout uchena nosvika pa Velvet yakapuwa chitungwiza kuti kanzuro ite sei maire papo akatombopa madetsi ekuti tutanga musi wakati. Then pane imwe kambani iri kurova kusvika kwana Ziko ndakaona vakatora amaka muside meroad vakaisa ivhu. Ko kubva mutauni since wataura kuti iwe pa SPCA pane makomba avhurika andiri kubva mutauni ichienda ku 10 mile apa vapapi apa kubva mudhorobha. Vakasvika pa marobots apo pa madrinks apo pa Kelvin Corner pa madrinks apo ndo pavakasvika ipapaya. Saka vanofana kuisimudza kubva ipapaya ichiita sei ichiendawo. Saka andizvizwa kuti kambani iri kurova ipapo apo yapapi. Tichimirira kuti vasvike pa SPCA ngambofana kunovhara makomba avhurika ipapo. Handizvozvo. Highfield Road. Waona Highfield Road. Tikuchokera ku Southampton. Tiri muna Highfield Road. Ngatapita muna Harare Drive. Pakavharwa apa marobots apa kuenda pa police pari kugadzirwa. Asi pa left tasvika pa marobots pa traffic light. Pane pakavhurika pakachereka pane mvura yakanjenga ipapo. Ndakaona rimwe zuva kaiko kekusimba maningi kafiti. Haapita umwe mure nyonde. Saka pada kunogadzirwa paya, pada kunovharwa paya. Patone time wapaziva. Rodi Nchemiro Watani yapano Simon Mazorodzi. Takamirira zvedu progress yekuitika ukoko. Remembrance na Simon Mazorodzi. Pa traffic light apa. Manje vakazoisa madhaka. Dhasi riri kumbomuka ipapo. Anditokudza. Ndakapfura ipo nezuro ka. Takamirira kuti Simon Mazorodzi aite sei asotwe makomba avhurika muna Simon Mazorodzi. Usangoti kubva pana Simon Mazorodzi na remembrance apo kunosvika apo pa Rothmans. Both sides. Yes. Inoenda kumasvingo Impington Town ida kugadzira. Mkuru wemazuva kusvotesa kwake. Aita service. Mkuru wemazuva. Adiyo.
Emboti mutsiro mukuru wemazuva. Mukamutokonya. Mukamutokonya. Musambofa makatokonya mukuru wemazuva. Nekuti zvanoita zvikanzi regai ndikupei loan ye2000 each inozotanga kubhadhara 2031. Inonzi Soto. Soto. Mukuru wemazuva. Kana apindira. Unobota. Saka mwense muri 30 bwerana $50 muzakure maakwa. Aiwa, ndizvozvo. Aiwa kana. Asati apedza ka? Asati. Hanzi aplazi apagura ndege ka. Ya 34 million. Ikanati yafika. Pane ndege nyowani. 34 million. 34 million. Kusiyana kwamalevel. Kusiyana kwamalevel. Kusiyana kwezvigunwe. Kusiyana kwezvigunwe. Kana iwe izvosvika kutoni guma kwauri kuita uko. Zvinhu zvako zviri kutofamba. Iwe. Baba. Baba. Saka watoita sekwanyi. Nenyaya. Hapana kana zvidiki-diki. Zvakarongeka. Ndakuchengeta mfana. Ndakuchengeta. Uye ne long birth certificate. Iwepo ufuna uchengeta. Ndoda kuchinja zita. Unzi urinzi Philip Bonzo. Wakangotanga chete kutamba nabhosi zvemunyati, zvinhu zvako zvinenge zvacorrect iwo. Pakuita sei? Unachengeta idini? Iwo hautamba nabhosi zvemunyati. Iwo hautamba nabhosi zvemunyati here. Mukara mwense kufupika uwo. Aiwa, kana. Iwo hautamba nabhosi zvemunyati here. Asikuona maitira ako. Kana newo futhi. Ndakuchengeta. Uye ne long birth certificate ka. Manje long. Yes, ndakuchinja zita ukunzi Philip Bonzo. Even what's the manager, Mr. Isaac Munzabo, wants a long birth certificate funa kwa basopa. Asikuwa wakafamba weekend kwangu kanaka. Kwangu kanaka. Kwa kangonaka. Na Clifford Baroy, wenza kwenda malong birth certificate. Udakuwa chinja mazita. Funa kwa basopa ndini. Kanyemba ndozvimirira. Ndozvimirira kai. Iwepo. Ndonzi kanyemba. Mama